Nchada kutaura pamusoro pechinhu chinonzi mhinduro kana kuti answer. Zvikuru sei kumunhu unamata une mhinduro dzaari kutsvaga kubva kuna Mwari, nekuti pane nguva yekuti vazhinji vanoti ina asandapindurwa ndenyaya ndakanamatira ndine zvandiri. Zvingangodaro zvekuti mumwe akati Mwari wati asati andipindura, ndikadiscover kuti Mwari nekutendeka nekururama kwavo vanopindura, asi dzimwe nguva munhu muzera rake unogona kusaziva how God answers. Kuziva mhinduro kune chekuita nezera. For example, ukakwazisa munhu ukamuti maswera sei akasadaira, anenge atotaura newe, anenge adaira, especially ukadiscover kuti azvinzwa but haasi kudaira. Kusadaira ikoko kudaira kukuudza kuti siyana neni kana kuti handina basa nazvo. So kuunderstanda mhinduro answer dzimwe nguva kune chekuita nematurity, nokuti pane nguva yekuti munhu anopindurwa otadza kuziva kuti ndapindurwa, oramba achitaura ozopindurwa zvokuti anodemba kuti dai ndarisina kuramba ndichimanikidza, nokuti kunyarara kwemunhu iyeyo yanga iri mhinduro. But paunoramba uchitaura naye anozokupindura zvokuti unodemba kuti dai aramba akanyarara, but agoramba akanyarara achikupindura. So kunyarara kutaura, kunyarara kuri muklasi yekutaura. Pane kunyarara kwekunyarara, kogoita kunyarara kwekutaura. So ndoda kushumira, ndoda kudzidzisa pamusoro pechinhu chinonzi answer. Vazhinji answer iripo vari kurarama mutime yekuti Mwari wakavapa the answer, but sometimes inogona kuuya neside rawanga usingatarisire. VaSamaria nemaJudha vanga vasingadyidzane, but John 4:24 mukadzi weSamaria anoti kuna Jesu, takamirira Mesaya. Mesaya achauya achatiudza chokwadi. Ipapo ari kutaura naMesaya akauya, iye achiti Mesaya achauya. Chinopa kuti arambe akamirira iye Mesaya atouya, mararamiro kana kuti magariro kana kuti matraditions zvavaitenda zvokuti maSamaria nemaJudha hadyidzane. Saka vari maSamaria vaitarisira kuti Mwari akavapawo Mesaya anouyawo ari muSamaritan. Kureva kuti they were waiting for an answer iri already available because of their tradition yakavakeepa aside from receiving. Sika nekutaura kwaivako kwokuti muSamaria nemuJudha hadyidzane kwakakonzera kuti pakauya Jesu ari muJudha, maSamaria vatadze kugamuchira kuti Mesaya auya. So vanhu vazhinji vari kurarama mumachallenges, mubondage yeti Mwari akavaburitsa akavapa mhinduro. Mhinduro payakauya havana kuunderstanda kana kuziva kuti Mwari watipindura. Why? Nokuti vane mapindiriro kana kuti nenzira yavaitarisira. I want to warn you and instruct you in this way. Don't give God a way to bless your life. Give God his praise and honor, and he will make a way yaanoziva kuti yakanakira yakakufanira. Vana veIsraeri mwenguva vari murenje vakati Moses, taura naMwari wako abvise nyoka. Mwari haana kuti dzibviswe, akati Moses, gadzira imwe, atarisa panyoka iri padanda anopona. Zvoreva kuti pakagadzirwa imwe nyoka Mwari aipindura vanhu vari kurumwa nenyoka. Saka challenge iripo ndekuti there are times yekuti the solution can also look like the problem. Saka tonoti izvo zvinanhasi wakamirira kuti Mwari wakupindure, yeti pavakakupindura vakakupa solution chakaita kuti usaigamuchire yakafanana neproblem. Nyika yatadzira Mwari, but Mwari nerudo rwawo onesa ndokubva vaunza mwanakomana wavo Jesu yandaverengai, unto us the son is given. Mwari ndokubva vatipa solution ari another man. He became man, kana he became flesh and he dwelt among us. So Mwari vachida kubatsira munhu vakaunza solution kumunhu ari mumwe munhu akaberekwa naMaria. Saka unoti vamwe vazhinji vakatadza kugamuchira Jesu saMesaya. Why? Nokuti pavari kutarisira vane pfungwa dzavainadzo kuti kana ari Mesaya, kana zviri zvakati, anouya nenzira yakati. So most of the people in our times, answers are already available, but knowing kuti iyi ndiyo answer, it takes revelation chizaruko. It takes maturity kukura. Nokuti kune chimwe chinhu chaunonzwa kwete nekuti chataurwa, but unochinzwa nokuti wakura nyangwe zvataurwa.
Ukataura anonzi madimikira anonzwiwa nevati kurei. Mwana mudiki anonzwa zvawataura but haanzwe zvaunoreva. Kune shona inoti akuruma nzeve ndewako. Ukataura kumwana mudiki ari grade 2 anotofunga kuti unopota uchirumisa vanhu nzeve yako. But akura anoziva kuti akubayira zani ihamai kwako. So zvoda kuti kune language inounderstandwa nematurity kwete nenzeve. Kune language inounderstandwa nezera nekukura kwete nenzeve beti. So Mwari pavanopindura kune answer iri murem yekuti you get it with maturity. Okay. Regandipe an example naturally. Kumba uko atina open saka kana tine ma drinks tikatora drink mfridge ndinoanzovhura padoor. Saka mwana kangu kadiki kakazviona ndichizviita ndobva kanotora drink ndobva kauya padoor but problem ndeye height kapfupi. Saka iko kaifunzwa kuti padoor panovhura drink. Hakana kuziva kuti padoor pane position inovhura drink. Saka kakauyawo padoor kakatoedza kudai haringavhurike but kaona ini ndichivhura. Chaanofanirwa kuita mufana wekuti anwe drink nyangwe riri rake. Kugona kundisvitsa ini ndine height inosvika ipapo. So there are times yekuti nyangwe Mwari vakupa drink vakupa favor mulife mako, you need to accept others to help you so you can understand and benefit what belongs to you. Padoor pane position yekuti unogona kuvhura drink napo. Hapasi pese panovhurwa drink padoor. Kuti kana munhu ari mupfupi kana akaone drink akadai hapavhuriki, svika atapidza munhu murefu anosvikira that position. Kuti mulife mune mamwe ma-answers ekuti you need somebody to help you to understand. Ukawane full of I know you are messing up your own life. Nekuti zviri pachena kuti une zvimwe zvausingazive zvinozikanwa nevamwe. And Mwari wakaunza solution kana kuti answer iri rem yekuti you must learn to submit or to accept others. Unogona kusapona. Nekuti mataurire vamwe anoti kunamata moyo wako iwe naMwari wako chete handakana basa nemunhu. It's an error. Mwari wacho atori nebasa nemunhu. That's why paakafunga kubatsira munhu akatuma mumwe munhu anonzi Jesu. He became flesh. Kuti Mwari vakafunga kubatsira munhu pamwe pacho vanototsvaga munhu kuti vabatsire munhu. Ivo pachavo vane nyaya dzavasingagoni. I'll help you. Ndofungatonzi kuti Mwari vanogona zvese. I'll help you. Pavakasika Adamu vakati hazvina kunaka kuti munhu ave ega ivo vainaye. Kuti vanotoshedzera kuti nyangwe tiri 2 hazvitombofamba mushe. I'm sure you're getting me. Mwari vasika Adamu vakati vamushanyira ndobva vati it is not good for a man to be alone. Kuda kuti Mwari vari kutotestifya kuti pamwe pacho kana uneni chete usina vamwe vanhu uri pataiti. So Mwari vakuda kupa solution kana kuti help kuna Adamu. Vakasika mumwe munhu havana kumupa ngirozi havana kumupa umwe Mwari vakamupa munhu. But there are times yekuti answer yako what is missing is men. So dzimwe nguva unongoone pfungwa yekuti dai Mwari andipindura nyaya dzangu hadzisati dzapindurwa. Wakapindurwa nokuti une munhu wawakapiwa. But ukasagona kutenda mumunhu iye zvakaiswa naMwari pavari hauwani zvawakapindurwa nazvo. For example, majaya kana kuti vakomana vari pano mauri mune vana but vana ivava havabati nyangwe ukanamata sei svika wada mumwe munhu wobva wamuroora. Kuda kuti vana vako vari mune mumwe mukadzi. Vako iwewe vari mune mumwe mukadzi. Ukati handabasa nemumwe mukadzi ndine vana vangu hauvaoni. Mwari vakatoisa that program yekuti nyangwe vari vako you need somebody to help you kuti ubate vana vako. Uchitovapa senemu yako vaine ropa rako but unototsvaga mumwe munhu kuti akubatsire kaproject kacho. Ipapa hapadi prayer panotoda munhu straight. Andipasiya. So dzinonzi mhinduro kana kuti ma-answers Mwari wedu unopindura, Mwari wedu unotaura. But dzimwe nguva vanhu havazive matauriro. There was a time vanhu vachifamba naJona vari mubhoti, mhepo yakanetsa, Jona ndokubva aziva kuti haisi mhepo. God is speaking something. Saka vanhu vakagona kudhila nemhepo kusvika pazoita munhu akavaudza kuti haisi mhepo, pane language, pane nyaya yekutaurwa panapa. Ndiri kutiza Mwari. Pavakangobuditsa Jona mubhoti, it became calm. Kureva kuti vanhu vanga vasingazivi vaingoti imhepo, vasingazive kuti haisi mhepo. Ine ari kuituma. Mhepo is the end thing. The real thing pane nyaya God is saying something. So pane time yekuti mamiriro ezvinhu Mwari anenge achitaura. Iwe uchitonamata kuti dai Mwari vataura, ivo mamiriro zvakatoita iwaya vari kutotaura.
duto remhepo paraitonetsa mboti vanhu vaiti mhepo kuzosvika John abuda pachena kuti hapane dzandiri kutamba kuma handibvisei achingobuda mboti mhepo ndokubva yadzikama kureva kuti imwe situation ivoice raMwari kuti Mwari atifuratira hasi kana kumbotaura paanogona kutotaura nemamiriro azvakaita so saka kuda maturity kukura kuti uzive kuti kana achitaura kudai panoda kuitwa sei tonyudza Jona here kana topfuurira mberi. Unto us a son is given, unto us a child is born. Murume ari kuehwa apa ndiJesu, ndiye the child, ndiye the son. Haugone kuwana the son kana pasina kuberekwa the child who can develop to become a son. Zvoda kuti kune dzimwe mhinduro dzaunopiwa naMwari dzekuti dzinotoda iwewe kuti dzimachuwe dzikure dzisvike palevel yekuti dzikubatsire. Jesu ari mucheche aponese aitoponeswawo. Bhaibheri rinoti angel yakataura naJoseph in a dream kuti torai mwana mutize naye muende naye Ijipita nokuti Herode ari kuda kuuraya mwana. Iye Savior akauya kuzoponesa vanhu but anytime yaitoponeswawo kuti asapona. So there are times yekuti mhinduro wakaipiwa but the problem you are relaxed hausi kuinature nekuiprotector for it to mature so it can help you. Okay, in terms of business, there is a time yekuti uri business you don't make much money but you make a name that will bring so much money. Some products are so big. Farira anakutanga akadaro. Anytime yekuti vanhu vanga vasingazvide vachizvirejecta but somebody kept on. Why? Ari kubuild a name because the name will attract the wealth. Nakamboerenga history yemudhara weKFC at Kentucky. He was a retired soldier but mudhara iyeyo atanga kubika chicken dzake achidhirivhara mudzimba so vamwe vanhu vaitojamuka vasingada basa nazvo but he kept on. Abuilt a name zvokuti nemunhu asati ambodyawo KFC ukamuti uri kuda kudyei anongotiwo KFC. Nevaisingazive vari kuda vakutoidawo. Why? Pakagadzirwa zita. Zita ndorinozoattracta wealth. But kubuilda zita kungatoburitsa wealth. Chinhu chese chaunomira nacho chaunotsigira chinokubenefita mangwana. Munhu akadyara chibage mumunda chinofa chafa chotungira unless the seed dies it will not germinate. Wakanda tsanga yegreen muvhu ukafutsira panotanga kubuda dzinde regreen kwete chibage asi kuti dzinde kana kuti mashanga. But unoona munhu achinosakura haasi kunosakura chichazobuda kwete chakabuda. Sakura kuti chinomupa kusakura haasi kufarira chaari kusakura ari kufarira zvichaitika kana achisakura. Hapana anoda kudya mashanga, munhu wese anoda kudya chibage. But ukadyara chibage apa tange pabuda chibage panobuda chimwe chinhu chegreen chausingade pachinoda support yako. Chinototengerwa dhii chinhu chausingade. Vanhu vachitomhanya tinoda fertilizer kwete kuisa chibage yekuisa dzinde richazova chibage. So patime iyo there are times yekuti munhu haadi kuva supportive kuchinhu chinomubenefita in the future. Obva ati Mwari wacho haasi kupindura. Why? Nokuti aida an already made answer. Vanhu vachipinda Canaan ipromised land kwete promised fruit. Kureva kuti Mwari vari kuti ndaropafadza nzvimbo yekuti mukashanda munonjoya ropafadzo yandakaisa munzvimbo. Zvoreva kuti Canaan pachayo haigutise but mukarima muCanaan munoguta, which means it's a process to benefit the blessing. Mwari pavakapindura nzara yeIsraeri akavapa munda wakaropafadzwa kuite chibage. That's why pave nestatement rekuti kune huchi kune mukaka zviri tu. Kana uchida kuzvowana kune mombe inosungwa ichitoita nharo wotoisunga wokama mukaka. Kana uri huchi pane nyaya vanoti mablazi unongombeya mbeya tunoruma so and yototo turi serious. But kana uzva ndiri kuda huchi you go to stand. So kune maanswers ari hidden muprocess ekuti vazhinji varanzwa nekuchinja machechi. Ndakanamatiwa pana pane chinoitika zvimwe zvacho hapana chinoitika kusvika waita zvinoitwa zviitike.
haiya ina paundi kana matora zvinhu zvofana kuita kune zvinoita kana waziva zvekuita. That's why even muprofita wako ari powerful zvakadii anotanga aparidza fungo kwako anoparidzira adi ungotaura zvako zvaita dzokera chinoita kuti munhu waMwari aparidze ari kuti you must acquire knowledge nokuti zvimwe zvauri kuda zvinotoda the knowledge from the word so that you can achieve. Dai vanhu vaingoita zvokunamatirwa chete vachingoti zvako zvaita wo mafuta endorozora hakuna chechi yafanira kuparidza kungouya muzora naoiri yenyu mudzokera kumba chinoita kuti paparidzwe kuimpata knowledge so you must know what to do. Saka taona kuti mamiriro edu manje ndeyekuti knowledge hatidi. Saka zvimwe zvese zvepachechi unoita ende zvingotengeswa pachechi unhu wakatenga chausina bhaibheri nebhaibheri iyo yautenga zviti somebody akandizwa mufundisi maparidza mushe but munditsvagirawo bhaibheri mauya unzwe zviri worth kutenga kutsvaga bhaibheri unoziva kuti mafaridziro aita dandipa bhaibheri akatomirira rekupiwa mboye kwaHerodhi ka Herodhi akaudza mawise men kuti kana mamuwana muyozonditaurira. Pavakamuwana ngirozi yakauya kumawise men ikavati don't go back the same way. Usade kuita mwari wekutsvagirwa ngeHerodhi kuti ndaye munomutsvaga mukamuwana muye muzondiudza kutosumwa kuti mwari ari uku. Iye kana moyo nekutsvaga mambo Kristu aberekwa kana adatotuma vanhu adatoita ushe hwake muushe hwekudenga ndishe panyama Herodhi zvokuti kana zvazvo ushe hwaMwari uri mwana mudiki unofanira kutsvaga Kristu kwete kuti uda kushandisa ushe hwekunyika kuti uwaniswe Kristu. A lot of politicians have missed the things of God because of their status in the community. They don't understand that the kingdom of God is another kingdom more than the kingdom of the world. I have seen people who are so respected, who have got a lot of money, who worship God. Avana matirwe vanamata. Avaimbirwe vanoimbira mwari wavo. I always tell people mchurch vatopinda kuti praise and worship aitiimbire inotitungamirira kuimba. Mwari unotofanirwa kurumbidzwawo neni. Why? Nokuti pavanenge vachiimbira mwari iwo wakanyarara mwari wacho anobva amaka iwewo kuti saka ana mwari tawanda tiri kuimbirwa nevanhu. Praise and worship painenge ichiimbira mwari iwo uchiteerera. I'll show you. Kuteerera kune blessing, but kune blessing iri limited. Acts 16:25. Paul na Silas vari mujeri vakatanga kurumbidza mwari vamwe vasungwa vachiteerera. Bible ndokubva vati cheni dzevasungwa vese dzikadona. Kudonha kwecheni hakusi kubuda kwevanhu, havana kubuda vese nyangwe cheni dzakadona. Wai panobuda vanga vachiimba vakateerera munongodonha cheni mobatwa muri mukati. You become free prisoners. Yes. Learn to worship God on your own. Usaitirwe ne church. Iva nemoyo wokuda wokurumbidzawo Mwari. Like in our times, even our men of God have become so professional to a level yekuti anda kusvika church vanhu vapedza kuimba. Haatangirane nevamwe munhu waMwari. Anosvika vanhu vaneta. Church inotanga na 10 anopinda na 1. Vanhu vaneta kuimba vachimirira. Yet iye anofanirwa kutoimbirawo Mwari iye. Why? Mashungu eJeriko kuti atodona kwakuri kungorumbidza Mwari. Kurati mufundisi anoita kuti dzimwe nyaya dzisiri kupera nokuti he does not worship God. He is just a professional preacher. Preaching is a gift. Handisini nendichiita ndiye anenge achiita mandiri. That's why vakadzinga madhimoni pasvika kudenga vakanzi endai kwamaitira mabasa enyu. Kwavanodzingwa sei vaidzinga madhimoni? Statement yekuti endai kwamaitira mabasa enyu anongoreva kuti pamaidzinga madhimoni ibasa rangu randaita mamuri. Nekuti mimi mamudzinge madhimoni, tinodzinga madhimoni izita rangu mamuri. Saka enyuwo mazita akaitei ndo pane nyaya. Kuparidza hakupindise denga, hakusi kunamata. Takafana nespeaker. Speaker itaure news, inokusvitsa news kutaurwa kuredio. Hosepipe ipe vanhu mvura inosvitsa vanhu mvura iri kubva kutepi. Unto us a son is given, unto us a child is born. Kureva kuti patakapiwa Kristu takamupiwa in a systematic way yekuti anotoberekwa nevanhu vapiwa
opiwa sadza nevanhu vapiwa Kristu vomundicha okura oenda pamuchinjikwa ovafira zvoda kuti chatakapiwa naMwari sesolution chinotoda kudhifendwa nesu kuti chimachuwe chitibatsire. Saka vazhinji vari kuti Mwari asati andipindura ndine nyaya dzangu. Wakapindurwa kudhara, you are failing to nurture the gift or to nurture the idea of the business in you to manifest. Iyo waida answer ingorimo. Yesterday I was preaching concerning the two acts of God. Kuita kwa Mwari kuli paviri. From the book of Genesis 1:3. Mwari paulo to let there be light, over kwani light. Genesis 1:14. Mwari over asika zuwa kuti kuwe nechiedza. Yeti Mwari akati let there be light. Iye akasika futi zuwa. Anosikirei zuwa iko kuine light. Arikuti light iyo harina source. It's supernatural, it's miraculous. But light rays sun rine source, which means it's a natural thing. So kuti Mwari kana achitaura newe kana achioperate newe mu life mako, he does things in two ways, miraculous and also systematic. That is natural Shlema process. Maybe one go see for this statement. Dane 42 years naye atenda makrusade mazhinji achiitwa mamwe tinoona pama TV yake tukakudhara. Ma miracles ndakaona but kune one miracle yanga ndisandaona ena sandaona amene kana ichizoita yekuti munhu anoenda asina kufunda riri dofo ronamatira kunzi be engineer in the name of Jesus obva ataita engineer kusati kwaita miracle iyo. Why? Kuita engineer kunoda academic level more than just faith. Arinotenda kuti Mwari ndazvishamiso ndikunamatire uite doctor izvozvo. Wega ndinotaiwa pastor kubere serious. Unotozviziva kuti nyange Mwari ane power but pandiri hazviti. Why? Nokuti zviri mu systematic form. Hakuna miracle yekunzi uve doctor. Amene kana makamboita crusade pakanamatira munhu akabva engineer kana electrician hakusati. Why? Zvinodzidzwa naturally. Nyange ari Mwari weminana ane zvinhu zvaakatendera kuti zvidzidzwe. Ndiye akasika Adam and Eve ndokubva azopa word of command kuti vanhu vaberekane. Kuberekana haisi miracle, iprocess. Saka Mwari akasika Adam na Eve anogona futi kupa vanhu command yekuti zvandaita izvi munogona kuzviita in a systematic way parelationship yenyu as human beings. Hakusimo kune subject yakari message yanezuro. But what I'm trying to say is this. Wesa kuti Mwari asati andipindura, nyaya dzangu asati dzapindurwa, zvinongoreva kuti hauzive kuti anopindura sei kana kuti wakapindurwa but zera rako harinzwe mapinduro iwayo. Kupindura mhinduro dzese dzine chekuita 1 zera maturity. Kune zvekuti zvikataurwa uzwe but mumwe munhu akazvitaurirwa ane zvaanonzwa. Wai chiri kunzwa dzisisiri nzee kukura. Isitiri kumusha kuti rara mukitchen so amai vaigara vabika zvokunodya kumunda. Laiti vakauya takurara kuti zvamuri mugozodya nyama iyi. Zvazvinoreva ndezvekuti musadye nyama. But havakurambidzei vanongoti zvamuri mugozodya. Kuti kana uri mufana unozonzwa kuti tabvumi tirisu tozodya unotoimukira. But akura ndiye anokuzopeta aiwa vari kutorambidza mukubvumira kwavari kuita. Manzwira akaita David paakafight against Goliath. So akati kuna David hazviite kuti urwe naGoliath nokuti uimhari akatanga kurwa ari mudiki. Statement iyoyo hairambidze David kufighta Goliath. Inotomuudza kuti ukadawo kuita mhari ndopekutangira zvinotangwa uri mufana. So ainzwa sekunge ari kurambidza David kufighta Goliath. Aita Goliath avaimhari vakatanga kurwa kubva vari mufana is a champion. David ndokubva ati kana madaro zvikuroti makutonditenderawo nokuti ndinodawo kuitawo champion. Saka zera rekutanga ndiro. Saka kunzwa kune chekuita nezera. Pane kunzwa kune chekuita negrace chete kuti wapiwa nyasha dzekuti uzvinzwe. Like what we do when we minister. Haisinya kuti ndakura stereka ndoziva stereka. Mwari wakandipa nyasha kuti ndinzwe voice rake ndigone kumusvitsa. It's by grace. Haisi intelligence. Hazvindiri kuenda kuBible school kunzwa Mwari kuti utaure. Kubible school unoita theology, men trying to study the things of God. But the revelation is God revealing himself without any qualification. So you know Bible school avakupe revelation vanokupa theology manotes. Iya ndikurova asi manotes. Anoona ndatovhara bhuku racho kwakungorova. Hazvidzidziswe munhu izvozvi. Somebody akabva kwandiri zvanzi tambozviita uda munozvifambisa sei? Ndikati zvinouya ndiripo nzvanzi ndada kuendawo. Auya zvina kuuya.
So there is a level yekuti unonzwa by grace or by revelation. There is a level yekuti unonzwa by maturity. Nabotanga utola dichiti. Ukakwazisa munhu akasakudaira anenge adaira. Ukazoramba uchimukwazisa achakudaira zvekuti uchademba kuti dai aramba akanyarara. Noti panga akanyarara ito tisiyana neni. Ukati but plus kukuporesa kuti plus wako ndiwo uzonoti saka kunyarara kuye kutaura futi. Kune vati kurei kunyarara kuri muklasi yekutaura. Kune vanhu kunyararira vari kutotaura. Tisiyana neni ndabasa newe. Mamukasei si. Batati mamukasei anokuti kumuka kwekuita sei. Sapanga akanyarara pai ndo zvaitoedza kutaura izvi. It takes maturity in another level to understand. And we mature by the reason of the word. Bochikafu chemweya chinoita kuti munhu akure. Kukura is magic. Zvinhu zvanoita take in zvinokudevelopa, especially the word of God. Unoona kuti waerita kuchechi hazviro kuti wakura zvinoreva kuti uri erita. Kukura pamweya kune chekuita neshoko remweya rinorarama mauri. Position muchechi hazvirevi kukura zvinoreva kuti waamukuru imomo. Unotogona kuita mukuru usina kukura. Unozoboonawo kuti bati maerita bati pakaipa. Position kuchechi hakusi kukura, kukudzwa. Kukura iprocess yauriita taking the weight so it can develop you. So kunzwa kutaura kwaMwari kune chekuita nezvaMwari kana zvanyanyorarama mauri. Munhu wese ari muany field muevery realm anounderstanda zvinhu zvemuno kuti ndo maki. Pakaita ng'anga iri kukona pakauya muroyo yakamira apa, ng'anga ndiyo kunondoziva kuti pana papa kurema tatsikwa. Vanonzwanana muremu yekukingdom kwavo. So minduro dzaMwari yes and amen. Minduro dzaMwari Mwari wedu wakatendeka unopindura. But pane kupindura kunotoda Revelation same Matthew 15:24. Mukadzi wechiKenani akauya kuna Jesu akanzi handingatori chingwa chevana ndichipa kumbwa. Haana kudzokera kumba. Akati hongu Ishe ingoni mbwanana dzinodya zvinodonha pasi petafura. Kuroti haana kunzwa insult. Akanzwa a blessing hidden mu insult. Hongu ingawani imbwa dzinodya zvinodonha pasi petafura. Dai ndiri ndakanzi chingwa chevana ndipe kumbwa ndaiti tsano kana tichida kunamatirwawo hatidi kutukwa. Wairunzurudzwa rafu. So there are times that insult ingangodaro yakatakura the blessing, but you are not mature to extract the blessing. Yakaputwa insult. Inenge mining. Kana unachita mining mineral yavari kuda ingangodaro iri pakati pedombo. Havasi kuda the ore iri outside, varuda the gold iri inside. Chachavanoita chi vanotodhila neore yacho kusvika vaprocessa kuwana the gold. So pane pamwe pekuti Mwari vanotaura newe but vakaputira mindiro yako muzvinhu zvausingadi. Obvata hasati apindura mani. Zvatakapihwa zvacho hazvisirizvo. Unogona kupihwa chaizvo zvakaputirwa nezvisizvo. Patakapiwa Jesu takapihwa munhu. Vanhu vaitarisa kuti Mwari wacho achangodzika kudenga obva kuzoponesa, but akatiponesa zvekuti akauya muprocess yekutorarama sesu. Saka pane mhinduro inouya at a humble level yekuti inoita sekunge haisiriyo. Imagine Messiah anogara kumba kwevanhu. Imagine Jesu weNazareta anogara kumba kwaMwari. Achipiwa sadza ikoko. Achikumbira mvura kudzimba dzevanhu. Achikumbira mabhoti evanhu ari muponesi. There are times yekuti mhinduro inouya but iri palevel yehumility yekuti unotoda revelation to know kuti apa nyangwe zvakaita sekunge zviri mulevel yangu ndezvaMwari. That's why mbabva pamuchidya yakati kuna Jesu kana makuya mumambonyu mundirangarire. Zviro kwazvo ndotaura chokwadi ndiri kuenda newe muzuva ranhasi. Chakaita kuti Jesu ati kumbavhai ndinoenda newe. Mbavhai ine muonero wakasiyana nevanhu vari ordinary. Nyangwe yakarovererwa pamwe chete naJesu. Jesu atori wese pakuti ane minzwa mumusoro ari kubayiwa parutivi. But mbavhai inoona kuti nyangwe takarunge takafanana hatina kufanana. He can still save me. Oza utsvage rubatsiro kumunhu anenge ari mulevel yako. But it takes revelation kutsvaga kubatsirwa nemunhu anenge ari mulevel yako. Nokuti kana mbavha naJesu vari pasame sentence hazvaita kuti vanhu vari pasame sentence mumwe anhu wese kunge anobatsirwa nemumwe wacho. So sometimes mindiro inouya at a level it is so humble zvekuti it takes spiritual eyes to notice kuti murume uyu akarovererwa but he can still save God. Saka vanhu vanoswera
achipedza nguva nyembera kuti asingapindurwa mindiro yacho mindiro yaMwari inononoka. That's not true. Mindiro yaMwari hainonoke, vanhu vanonoka kuziva. Mindiro yaMwari hainonoke, tisu tinonoka kuziva nokuti ane mapinduriro, mamwe anoda maturity, mamwe anoda revelation, mamwe anoda grace to get it. I wish you were writing down. Because pamwe area yako, you need to mature to capture the wave. Izo zipano patiri pana, pane masasi kutopfura. Kutotambuka bhora izvezvi, but hatisi kuriona. Why? Hatina dish ne TV pano ekuattracta zvekupfuura nepano. Zvoreva kuti pane chinhu chekuti chikashayikwa mauri, mindiro dzinogona kupfuura zvakanaka, zvinogona kupfuura nepauri ukaswera wakatsamwa. So mindiro yaMwari hainonoke. Statement yevanhu. Mindiro yaMwari inouya in time, but vanhu ndo vanonoka kukura kana kuziva kuti apa tapindurwa. Ende kune mindiro yandataura apa, Isaiah 9:6. Yati unto us a son is given, unto us a child is born. Kurati Mwari pavakafunga kutipa mindiro anova Jesu, Mary munhu akapiwa assignment yekubereka zvatakapiwa. So there are times yekuti takatozvipiwa kudhara, but you are failing to give birth to the answer. Chimwe chatakapiwa naMwari chinogadzirwa newe, ende hausati wachigadzira. Alright. Mabuildings ese muri kuona zvakaitwa nevanhu kwete naMwari. Mwari chavakaita vakangosika nyika, munhu ndokubva aisa mabuildings aya. Ithinking haisi creation. Vakati kune dzimwe mindiro dzakatovigwa muthinking zvokutoti ukasagaya unoti Mwari handipindure. Gamba wakapindurwa but hatisi kudhonza. Somebody's not hearing me. Kune ma-answers ari hidden mu common sense, mu mind, mu thinking. I'll read the scripture to help you. Matthew 11:28. It's one of the common scriptures. Matthew 11:28. You know, tuyai kwandiri maganeta makaremerwa ndichakupa izororo. Vazhinji takagumira ipapo because tinoda kuzorora still. I'll read Matthew 11. Matthew 11:28. Come to me, all who labor and heavy laden, I will give you rest. 29. Take my yoke upon you and learn from me, for I am gentle and lowly in heart, and you will find rest. Rest mushoko la Mwari kune two: God-given rest and rest to find. Uyai kwandiri makaremerwa ndichakupa izororo. Ndo zororo number 1. Zororo number 2, dzidzai kubva kwandiri mugowana zororo. Kune zororo rekupiwa nezororo rekutsvaga kuti uriwane. Rinotsvagwa riri muremu yethinking. Dai pasina remu yethinking, dai pauro pangu patokuwara nekuparidza nedry. Speaker haina kusikwa naMwari. Mwari vakasika munhu anofunga kugadzira speaker. Saka voice rangu riri kuzorora kwete nekunamata nethinking. Pana akafunga ichi. Saka iyi imwe zororo yandapiwa isina minamato, yakangobva mubrain dzevanhu kufunga tikadai zvinoreruka. Vanhu vakafunga nezvemotikari izvi vakaunza zororo pakufamba kwevanhu. Izvo zvigoridhe rewo kutotanga kufamba last year kuti uende kwaMutoko, but kune munhu akakupa kuzorora within an hour waakumusha kwenyu. Haisi prayer, i thinking, another level of rest. Parambidze kufunga, rinorambidza kufunganya. Kufunga nekufunganya zvakasiyana. Chirungu ndo chinonyanzokuritsa mushi. Chirungu chinoti do not worry, hachiti do not think. Thinking mind is a gift from God. Hakuna vhesi yakarambidza vanhu kufunga. Unotofanirwa kufunga kuti ndichadyei, ndichapfekei, zvinobvumirwa. Chakarambidzwa kuva worried kuti ndichadyei, ndichapfekei. Worry nethinking zvakasiyana. Samwe akanditi paakaiverenga hana kunzwa mushi, akabva sekunge yati musafunge kuti unodyei unopfekei. Inga shiri dzedenga hadzirimi asi dzinodya. Ndikati watotanga kutadza kufunga kwacho nokuti vhesi yeshiri kai haisi yevanhu. Shiri haina maoko, haina munda. Iyo unoda kavhesi kake shiri hadzirimi asi dzinokohwa. Iwo wakapirwa imunda kuti urime ukohwe.
but munhu anyazozorora achida kavhesi keshiri. Iye ari munhu ane maoko, shiri haina maoko, but peshiri ipapo ndo pake. Which is an error in thinking. So solution to the world is Christ. But just what we are saying, man was involved. Maria akabereka, Jesu akakura, akazoenda pamchinjikwa. Kurati vanhu vakarera salvation, vanhu vakafita salvation, vanhu vakaprotecta salvation. Kusvika Yesu kuona kuvabatsira. Saka ipapo kuti Mwari atokupindura, but you are failing to nurture the answer for it to help you in the future. Investment in mindset in vanhu vari wealth kwete vari rich. Vanhu vazhinji hatigone kuinvesta. Kuinvesta kuswera uchiita zvinhu zvokuti vanhu havari kukunaisa semunhu ari kuita zvinhu, but in future you make a name. Vanozoona kuti wakacreate a wealth kwete riches. Malevels iwa ari different. Saka tiona tinogona kutotanga kutenga mota ndisina imba. Vanhu votondibhiga kuti dzakapenga gamba ndikutopenga. Mota inoda fuel, inoda kuterwa, inobhadhara tollgate. Imba haidi fuel, haidi tollgate. Unogara imomo. Mota inorovera, imba nongochingomaintaina ende value yacho inongoincrease. Mota uchingobva nayo mukuitenga yakuto chinokutorera mari ndochaunotanga nacho kwete chinopinza. So kune dzimwe mhinduro dzavakatopiwa already naMwari, but hauna kuti nature in a good way. I pray for God to help you for a second chance. Nekuti unoziva kuti pane dzimwe nguva kuti mari yawakapiwa ndo yanga iri mari yaizokupa mari yawainamatira. Mwari vakada kukupa 10,000 vanogona kukupa 1,000. Vokupa idea inobreedha mari kusvika ku10. So problem yevazhinji chawakanamatira hauna kuchipiwa, wakapiwa chausina chinobereka chawakanamatira. Saka nanhasi hausi kunature. Jesu patakamupiwa haana kuya ari murume mukuru. Akapiwa porridge naJoseph, akatengerwa mapampa naJoseph, vachipfekedza mapampa salvation, vachifidha salvation. Yakura ndokuenda pacross ndokuponesa vanhu. Zvorati vanhu vakaponeswa neprocess yavakava involved. So hatisi dzese mhinduro dziri automatic. Dzimwe dzacho you are involved to make it happen. Haukaparidza uchida kuZimbabwe vanhu havafari. Vanongoda kunzi right now things is changing. I believe in declarations, but the truth must be told. The how part of the story. Kuti zvako zvinoita zviri right. Zvichiita chirudzii haudi kuzvinzwa. Ungoziva zvinoita chete. Manje ona makore afamba uchinzi zviri kuita ka. Kurati pane chiri missing, zvichiitwa sei? Taona wasimuka chirudzii. I love men. Chinogona sei ndisina kuziva murume? Zvanzi mweya muchena achauya pamusoro pako. Kurati mere akuunderstanda kuti yandiri kuitika iri kuitika pandiri haisi process iri natural, it is spiritual. So I can relax without any man. I can carry the pregnancy. But akaziva kuti mhinduro yezvinhu zvangu iri miraculous. But dai akangoudzwa sezvakaitwa amai vaSamson, Manoa nemukadzi wake vabereki vake, vakatoziva kuti pano kana tanzi tichabereka mwana yanguva yekuti tisangane. But kana ari Mary anofanirwa kuiginwa munhu, process yake iri miraculous. So pane nguva yekuti Mwari unokupa chinhu in a dimension yekuti whether you are involved or not, it will just happen. Kugoita zvokuti you must be involved for it to happen. Mwari anosati munhu ane chipo chebhora, chipo achitambe bhora. But munhu ane chipo anotamba bhora. Saka dzimwe nguva unochadza handizoti chipo changu ndechei. Chipo chacho hachimbova chakaita zvinhu kuti uchizive. Gift haiite chinhu. Munhu ane gift anoita kudiscover kuti ari gifted in that area. Handifundisi ndokunzwa kuti ndoparidza so but hamene handisi kuona zvikuitika. Unotoita kuti zviitike. Kana wakatodanwa kunzi uparidza ufanira kutoparidza. Unodiscover kuti wakadanwa kushumira nokuti unenge washumira. Chipo chebhora achitambe bhora. Ane chipo chebhora ndiye anotamba, vanhu votozoona kuti ane chipo. Chipo chekuimba chikufomere song
Tiyano chipo chekuimba. Ngona pani song. Panto unotofunga. Magitara ya kutarungwa apinde msong. I thinking I see gift. Will not discover gift wa mfield wa kuita jini. So kune mindro zaleka mlife yelani. Why nokuti zinofana kuinvolve vanhu vacho kuti dziitike. Mwari paakati pa Jesu anangodzika so ndauya. Waika kwana tukenda pamchinji kwa munopona manje. Mwari wakati unto us a son is given. But when adungopiwa a son, they must learn to give birth to a child who will develop to become a son. So Isaiah, unto us a son is given, unto us a child is born. Izo zimari yako unayo. Ini my idea. But idea inoda kushandwa on the ground. Kujichi kupa mariaji. Plani imba haigarike. Shikembeti ya wakwa. Hau kwenye kufamba na plani jimbiri landlord. Unuroja ule plani muomwe. Plana haigarike. But kushika yesu on the ground dokutu umugari. Sala mwari midroti mezake. Zini in plan form ma ideas. That's why Psalms 23 chit. Aka zote msoro wangu na mafuta. Chinonzi msoro usu huyu. Hii idea. Sa chintu wanaitara mnane yetu kutana msoro. Why chinonzi msoro usu huyu. Hii idea. Sala mapisari mabanuti aka zote msoro wangu na mafuta. Arukuta I'm anointed to think. So that the work of my hands can have an overflow. Aka zote msoro na mafuta. Mukombe unofashuka. Chinofashuka hasi mafuta. Mukombe jawaka bata a system ya unocheresa ya unochagisa. Alazari Bible arambite kuchaga. Rayo ngoti pa order. Kuti asiche kutanga chakari umambo wa Mwari. Because wapanzi first kurati kuchaga kunotenderwa. But ziwache kutanga nacho. Vesi ya inakurambite kuchaga. Osa mu scripture Paulo pano tatirwe nenyama neropa. Ndaifunza watakurambite kuti tisarwe ngai. Gambango tu zati msaru wene ishi. Pani zikori kwa nafu. Atirwe ne nyama ne ropa. Si. Proti tiniwatu. Nemwe. Proti spiritually we are fighters. But takato tipa kunzati. Pani kunyuwara ni nyama ne ropa. Kura kuti munu. But no ziwe. Tuneta kutanyore statement iyo. Munu anordenwa ne nyama ne ropa. Ndogu bahara mbitu kwa kuruwa ne nyama ne ropa. Hapana muna wanakushotu wana satani panu. Wakashatu wa nimbe mungu. Hauna kulengo na sata na wengu wa nimbe mungu. Baba roma hati ya kulenga chimusia. Atirwe ne nyama ne ropa. Asitinwe denwa ne nyama ne ropa. So when you mature at that level, you don't fight another man. There is a spirit behind the fight against you. Ziva chirikuku ruisa. Izwa. Kuziva problem is halfway to solution. Kuziva dambudziko I halfway to solution. No matter une dambudziko unezo unofana wakunga uchiziva. Zvinoita kuti ubatsirike mudambudziko rako. Even doctor medically ari qualified. Ukaenda kuchipatara anotombo kubvunza iwewe usina kufunda. Ari zvaanokubvunza. Zvaanokubvunza ari kuti izvozvo ndo zvinotozikanwa netype yenyu. Ini ndine zvandakafunda pamusoro pechirwere chacho. But iwe ndikuku kana waenda uchimurikuzwa mudumbu anokubvunza kuti wakadya imadeko. Azvidi chikoro zvinoda kuzva ndakarwa beans. Iwo pazari kufufutirwa. Kuziva kunoita kuti ukasike kurapika. Saka ndinoda vana vadiki vanonetsa kurapa vataure. Anochema. I remember there was a time mpana kangwa kaichema. Kakane problem inzi. But kaingochema kuti kakunetsa. After 3 days tawana nzeve yaputika yakubuda urwa. Akanombe nakataura. Kuti nzeve. There's a problem na wana wadiki. But kana muna akura I must acquire knowledge. Oziva. Ende kana waziva unobatsirika. Unto us a child is born. Mungu ndiye akabereka Mwari. Mwari vafunga kubatsira munhu. Mwari wacho wakavaka chechi pakuberekwa nemunhu kuti vakure vazoba. Zvokuti Mwari asati andipindura. It's you who is failing to understand kuti mwemindiro yacho I'm in the process yekuti I play a part for Christ to mature so that he can die for us.
Jesu akachengetwa kubva kwa Joseph. Iye anoponesa nyika akatengerwa manapukeni naJose. Anoponesa nyika akapiwa sadza kubva kwa Jose. Akura amachuwa ndopa akaenda pacross. So izvezvi solution answer wakapiwa. You are not developing the answer or anything else. You are just relaxed. You are relaxed. Mwari pane zvavachaita. Havana zvauri kuzoita. Une zvaunofanirwa kuita kuti usangane nezvavakakuitira. Zvauri kutarisira kuti Mwari vachaita, it's unfortunate. Zviri muremu yezvakaitwa. Zvokuti ukaziva zvekuita uchasangana neanswer yoifunga. Language yedu sevanhu ndo iri dangerous. Mindiro yashe inononoka. That's not true. It's never too late. The other fact yotaridza kuti Mwari hanonoki inyaya yekuti haoperate mutime. Munhu anooperate netime ndiye wekuti akati ndikuya kutauri na2 akauya kuma3 anonoka. But Mwari wedu is above time. Nguva yauya ndiyo. Which is true. Saba now the details are wakaita kuna macho pachito usiku so uli powerful. Which is not correct. Bible notes the prayer of a righteous man availeth much. Upon scripture that the prayer of midnight is powerful. In human philosophy. Why? Nokuti ikoko kwacho hakuna usiku. Yes. Dai zvaidaro kuti munhu amataura usiku une power. Taitangirwa nedzimwe nyika. Nokuti izvezvi usiku. Human philosophy ndo yakatiuraya pakuandastenda zvinhu zvaMwari. Saka matiri tinongoti mindiro yaMwari inononoka. Mukana manonokera zvaita. Pane zvavari kuronga. Takapindurwa kudhara. Kune mhinduro dzinoda maturity. Kune mhinduro dzinoda revelation. Kune mhinduro dzinotodawo munhu ari muukama naye kuti anzwe. Dzane matauriro ekuti kana usiri rudzi ruhoro panotaurwa imwe nyaya unofunga kuti ndo nyaya yacho isiriro. Unotozoudzwa anotaura mutauro wacho kuti aiwa pari kurehwa zvakati hazvisizvo. Kana vari vashona ukanzwa vati bonde havasi kutaura pekurarira. Adatopedza. But iwo bonde raunoziva rinotowaridzwa uchirarira. Kurati kana usiri kumutauro iwoyo unogona kutaura tenga rekurarira uri supposed kurara. Adatopedza. So kana une ukama naMwari une manzwiro. Why? You are part of the family. Kana une ukama naMwari pane language yedu. Jesu anoti makwai yangu anonzwa izwi rangu. Urati kana usiri gwai harinzwike. Dai Mwari andipindura. Dai Mwari andipindura nyika yedu. Patinofana kumira musha. Dai vatipindura. Mumwe vatava mindiro yake inononoka. Kuvharana. Haanonoke. Anopindura. Mapinduriro anotoda maturity. Mapinduriro anoda relationship. Mapinduriro anoda revelation. Nokuti kune kupindura kwekuti anounza situation. Mubhoti raJona vanhu vofungidzira kuti imhepo iyari. Chisingadiwe chikabuda imomo mubhoti vanotozoona kuti aizvo tatakura timu isiriyo. So what you are waiting for? Hausi kumirira kuti Mwari apindure. Wakatomira wakapindurwa. Why? Nokuti kune mhinduro dzino Mary ukasabereka Jesu watinyudza. Takatomupiwa, son is given, but you must give birth to the child who developed to become a son. Isu toto nature the child kusvika a son for him to help us. Pane mari yatakamira kuti Mwari vandipe. Pawakatopiwa 1,000 iye ndipo wangatopiwa 20,000. But hauna kuita zvawaifanirwa kuita kuti isvike ikoko. Iwo waitoda amount iri 20. Mwari ndokwanza kuti pa 1,000 apa 20 inobuda ukaita izvi. Saka nanhasi wakabira 20 iyo uchidya 1,000 iyo. Ndopedza newe. Kufanira waka 1,000 takanamatira 20. Munhu ane mbeu yechibage ane goal rekuzodya next year. But mbeu dzimwe anogona kuenda akatakura secho yembeu. Kana akuya kuzokohwa hauye nesecho anga netractor. Why? Kuda kuti pawakatopiwa secho wakapiwa tractor rechibage.
chinoda kudyarwa, chinoda kusakurirwa, chinoda fertilizer, wozova negore rese, but wakanoplanta zvinhu zvishoma. Kunoti Mwari mamwe maanswers ake they are in seed form. Do you know kuti Adam paaida mukadzi anga ane mukadzi, vachaita kuti asazive kuti mukadzi yanga iri mbabvu. Mwari muna Adamu vakatora mbabvu, saka Mwari pavakasika munhu vakasika male and female, but the female part was a rib, not a person. So zvoda kuti pamwe pacho mbabvu yako ndiye mukadzi wacho, saka utange wapiwa ari mukadzi unopiwa mbabvu inokupa mukadzi. Zvoda kuti ukaomera kuinvesta chinhu icho, that's why process iyo yakatoda kuti Mwari valetesa Adamu hope huru, nokuti munhu haadi zvokutorerwa. Even ari munhu amo kutorerwa haadi, haana mukadzi imbabvu, but kuti uitore pane basa. Saka Mwari vakati sanorarai, wozi mukasvinira hamubatsiriki. Akarandiswa hope huru, Mwari ndokubva vatora mbabvu. And I'm sure the other fact chakaita kuti Mwari vamurarise kuziva nature yemurume. Murume anoda vakadzi kwete mukadzi. Ukatoona une mukadzi uri kuita zviri mubhaibheri, rototi dai vakadzi venyu, nokuti zvinozivikanwa kuti totoda vese. Idaita kutamisa mapeji kana kunyora kuti varume dai vakadzi venyu. Aiwa, ari right. Tikasanyorerwa totoda vese. Hakuda wako kunamata. Nokuti mwoyo wako uchautoda umwe. Kana kuti wemumwe wako azviite. Ena akangoita wako achadika ende aite. Varume moziva, tirikupaisa ina. Ma-answers amwari anogona kuiswa mulife mako in a seed form. Seed ine problem one. Inoda right environment to germinate. Inoda cultivation to make it happen. Ukaona munhu achinosakura kuchibage, haasi kusakura chibage chacho, ari kusakura dzinde richazova chibage. Ukaona achinotenga D achisati chabuda, ari kusapota pachichabudira. Learn to support and answer yakadevelopa naMwari mulife mako. Nokuti pauchabida kuti Mwari tai zvinhu, vanoti takatoita kudhara, ngatidyaro. Saka wakaipa hafarire kuti uzizive why. Nokuti patime yakabudiswa vanhu kubva muEgypt paExodus, kwanga kwaiswa degree kuti mwana mukomana wese wechiHebrew ngaafe. Waimwe yechina ndo yakakasika kuziva kuti pakaberekwa kamufana vanhu vanobuda. Indaiti mambo indava ari kuva threatened netuchechi. Mambo ari pachigaro anofanirwa kutya vanhu vakuru kuti vanondimukira vanogona kukampena. Pazvanzi mambo akati urayira fana madhara siyai. Haasi kusiya madhara semadhara. Ari kuti old mindset is no longer a threat. The threat is a fresh idea. Old mindset haina basa. A fresh idea ndo ine key mulife. Saka urayai vakufana vese madhara siyai takajairana. Nhamo yavo havana problem nayo. Tupana ndotozogona kungwara. Saka tucheche ngatufe. Ipapo prophetically Satani waziva kuti pakangoita kacheche kakangokura kanobudisa madhara aripo. A fresh idea is threat mu kingdom ya devil. So don't hadi kuti unzwe zvicha. Auramba kuti don't Bible, don't cheche. Why hadi a fresh revelation. Munhu arambe nechingwa bedzi asine shoko rinobuda. Petro akabuda. Chirungu chinoti the word that proceeds from the mouth of God. It's a continuous tense. Rinobuda, kwete rakabuda. That's why faith haibve shoko rawakanzwa. Faith inouya nekunzwa. Uye nekunzwa shoko raMwari. Hearing faith in two levels. Faith comes by, just come. By hearing. Just come, my brother. Faith comes by hearing. By the word of God. But hearing one haipe faith. Inongeta kuti powerful hatiri kurova auite faith. Ungatoita chivindi. Kuti akanaparidza zvinoita chete chivindi. Faith comes by hearing, and hearing by the word. Kunati hazvisi level yenzeve. First level hearing yenzeve. Second level hearing iri spiritual. Inobhekwa nelevel yekuziva kwako Mwari. That's why Mwari wamasimba ose akatendeka akati let the birds fly.
nanhasi ostrich haibhururuke. And hakuna version yeBible yakanzi let the birds fly, koma ostrich are too heavy weight. Hakuna. Ostrich iri mugroup rebirds. Ine manhenga inokandira mazai. It doesn't fly. Ukanudza kuti iweight uri kunyepa. Ndege yatakaenda nayo kukinya yairema makuru but yaisumuka. Haisi weight. Chandakadiscover ostrich chidiki pazvese. Yakakura kwaizo uku ndokudiki stereki. Do you know what runs the world? My ideas, not resources. That's why Africa is not poor, but Africans are poor. It's not a matter of resources. I was wondering how to munarita own land, but cannot have even food. It's not about resources. Very good desert, I'm going to donate a chibag on a land. It's not a reality on the world. Don't know about one Kuwait, very good desert, but you back here on a munda. I don't find it. It's not about resources. That my resources, they might have white special Africans. We have what it takes. Ile zvikura peso tikakufunza kuti ukaona diamond unoita inaro unonzi ndotsvaga bhaya atomuzoti unoshandei hatizivi izvi ndotsvaga bhaya top zvinogadzirwei kuga kwako fanisa toziva izvi tongoziva kuti tinazvo nezvedu kana tazviwana totengesa. No poverty Africa. We don't know what to do with what we have. Ma-answers atakamirira tikanyeperana navo kuti mindiro yaMwari inononoka. Human philosophy. Mwari anonoke. Anopindura nenguva yakafanira. Problem ndeyekuti vanhu vanononoka kumunzwa kana kuziva. Why? Nokuti kuziva mhinduro zvinotora one revelation which is by grace. Number 2, maturity, kukura. 3, relationship, kuti uriweko. Vanhu verudzi nerudzi vane nyaya dzavanogona kutaura iwe ukasanzwa. Uchitonzwa vachitaura but haunzwi. Kurati kunzwa hakusi kunzwisisa kana usiriwo ikoko. Zvichitoparidzwa sote sete tichinzwa but kune vari kunzwa. That's why Jesu akati regava nenzeve dzekunzwa lanzwe kurati dzimwe hadzinzwe. The kind of answer you are waiting for sometimes is already in your house. Is your wife. But iwe manje unotoita kuti pamusha pano chibaba ndini. Saka una idea unotora kuna madhamu wako endo uchafa wakadaro. 2 Kings chapter 4 verse 8. Mumba memukadzi wemuShunemi mamusina mwana. Mwari pavakareleasa answer in form of a prophet aipfuura kuenda kuShunemi Elisha. Akaona kuti munhu waMwari ari kupfuura ngatimuvakire pekugara mukadzi. Kadzi ndiyakati munhu ari kupfuura munhu waMwari auya imba ndokubva ropafadzwa akava nemwana. Dai uriwe adzimai yokuti taona munhu nharaunda kuti agare pano. Chaipera zvakadaro. Murume akaonekwa namadhamu togara naye uri. Ndezvemubhaibheri kai pepe haibude. Kana ndiwo ako. Wosvika kumodza madhamu mwana wablaza ndaona mutaundi yatigare nawo. Apo mune nguva yekuti hamuna mwana. Mungogara nablazi iyo next yemunoita mwana. Inoparara, inoparara. Yakatonakira kuti nyaya yacho iri mubhaibheri feya yakaipa. Ndomaona kuti tinofana pakutenda. Ndinorume vaitenda zveshuwa. Kana hama dzako dzinoti kudii chigara nawo mublazi vakaunzwa namadhamu. Tozati Hamedi akatofa akaurayiwa kufa. Munhu wamugara naye ndiani? Madhamu wakamusana naye mutauni hanzi munhu waMwari. Hama dzako dzinofaka unorukiswa usina chawacho. Unofambirwa usiri kuziva kuti warikufambira iwewe. Saka munakira kuti iri kuba. In other words, Mwari unogona kuunza mhinduro neengo yemunhu wausingafungidzira kuti anganzwe. Profita akagara pabhiza. Balamu akagara pabhiza. Achienda kwaasikafanirwa kuenda. Mwari vakatendera bhiza kuona. Iye ndiprofeta anofanirwa kuona.
Mwari ndobva vamisa prophet kuona. Ndobva vatanga kuona chisina prophet. Homwe danger unoitika kuchechi. Kuti nevanhu vanofunga kuti kana Mwari achitaura nesu kana pane zvoitika mwana anodza isusu. Pane time yekuti muri pachigaro vamakagarira ndo vanofanira kupiwa message. Dhongi rakagarirwa ndo rakaona. Vanhu vamuri kutsikirira kuchechi havani zvavari kuona. Vawanirwa nyasha naMwari kuti vabatsire imi nokuti hamuchaona. Chamurungoziva kuti munhu akagara but chamakagarira ndo chaakuona. Dhongi ndokubvarambira akati mukuru pakaipa. Tisafambe kwamuri kuenda kwakaipa kuna kumira musha. Kune mutumani pakatwa. Kubva Mwari akatendera dhongi kuona akaripa futi a gift of language. Glory. And then kuti munhu achavhunduka mamira kosiwa havhundutsi. Dhongi ivhini rataura anabasa nazvo. Saka kana munhu afunga Mwari anenge akaipa zvishuwa. Akapromiswa bhegi nyangwe dhongi rikataura. Haiwa andingaburoke nenyaya yedhongi then. Vakapurira mberi nerwendo dhongi rataura. Kureva kuti pane nguva yekuti uri muposition but solution neblessing iri kuiva vanhu vari lesser dimension. May God give you the humility to accept lamwe kana vachishandiswa naMwari even vasina matitles. Problem naturally takaprograma kuti we take ideas from well respected people. We don't take ideas from anyone, just well respected people in the community. Sando zvimwe zvinogona kuura even a nation. Kune munhu angona kutoita idea kuti zviite musha but haasi political member. Hapana kufundwa stereki. Pane nyasha dzaakaoneswa naMwari concerning our nation. Saka havadiwe ivavo. Zvinosvika mukufa zvakangodaro zvakadaro. Murume anonzi Naamani aine maperembudzi. Chakaita kuti maperembudzi apere ari commander. He was commanded by a servant girl. Kuti endai kwedu Samaria munopona. Uri kuona kuti nature ya commander is to give commands. But paakaona healing, he was commanded. Swallow your pride and learn from others. Commander basa rake kukomanda vanhu enda kwakati. But kuti leprosi ipere yakanzi wewe manje enda akapiwa command. Glory. I'm sure in this dimension a lot of us will miss answers. Why nokuti Mwari akashandisa vanhu vanotarisira pasi. Unozosunga hasi Mwari. Yes. Why funga yako nokuti Mwari antaura nesu chete. Omwana zviite. Ane chigaro chipi tieri tairi mutikone.